Vakomana vatengesi vanozivikanwa nenyika yose vauya vachiudzwa chokwadi, vauya vachiudzwa magaramwoyo, vachiudzwa mashoko ekuti munongouya muchingopurana zvinhu zvenyu zvamunenge muchiita as if munoda kuita change, vachizongosafa premature death. Saka pana mashoko atinoti ava vakomana vakaita sana Ushmen Ncube, aiwa vana Sengezo Chabangu nana Douglas Monzora vanenge vachiudzwa chokwadi chinorwadza, chokwadi chemahara. Don't forget subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda pahendo yechinji radio murikona yanoposa this video yamukurovera vachiti they wanted structures, still none. They demanded a congress, still none. Where insincere in their demands, why not calling for an elective congress? These morons must die several times before they are buried. We are exhausted. To hell with African Valley politics, who view self-aggrandizement at the expense of the poverty-stricken masses. We demand leaders who are connected to the masses. They are now fighting for the political party finances. That is their business, nothing more, nothing less. We are done. No politics of self-interest. Domashoko ano yachiudzwa vakomana aiwa vatengesi vachinzonzi aiwa vakomana ava vanongoda kuti pakusuka opportunity yekuda kungokonzeresa chaos notongoona vabatikira vapindira. Ike zvino aiwa vari kufaita pamusoro pemapolitical funds vanyazokuziva kuti they do not deserve. Munhu anomadiseva chaiye chaiye aiwa akanyarara ndiye munhu wavakadhamba. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechintu ichi chatoona kuti aiwa kutengesa aiwa toda nosojamuzara nezvo akatobudisa statement aiwa achiratidza kuzotesa vana Sengezo Chabangu vachinzwa kuti aiwa vakanyimwa political parties finance act akarasisiwa ukapiwa Ushmen Ncube. Tudze mafungiro enyu munoti pamusoro pechintu ichi. Enda comment section yedu musangano subscribe or like, don't turn the bell icon.